Ndinoda kureurura kupondesa kwandakaita murume wangu nechikomba. After that ndikabva ndasungisa chikomba chacho chikapiwa life in prison. Nanhasi uno I am the one that is running his companies. Mamuka sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo masecrets nemaconfession. Tine vlog ratakaita inini na Antima Moyo. Kune avo vanenge vachida kuriona, link ririmo mucomment section. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko uchitupa changu. Inini wazita rangu ndinoitwa Joyce uye zvekare ndine makore 54 years ekuberekwa. Ndinogara muno muHarare muZimbabwe. Ndinoda kureurura kuti ndakaurayisawo murume mushure mekunge ndamuurayisa. Ndakabva ndaona kuti zvekugara nemunhu zvinonetsa, ndikati ndichangozvigarira zvangu ini nevana vangu. Zvekuchatongwa ndakange ndisingachadi. Handiti chandainge ndaurayisira murume wangu yainge iri nhau yekuti ndaida mafaro, uye zvekare chikomba ndo chakange chakandidzidzisa mafaro. Saka ndakabva ndatanga kufunga ndikati zvino zvandichazova mukadzi wake, ndava mukadzi wake, anenge asingachabvumika kuti ndige ndichienda kunzvimbo dzacho dziya idzo dzaaipota achienda neni, nekuti ndinenge ndava mukadzi wake. Ndinenge ndava kufanira kurarama ndiri pasi petsoka dzake. Izvi ndichati zvakaitika muna 1997. Ndikati iwe ndiwe wakatanga nadzo, saka chipedzisa nyaya dzako, then ndokubva ndatongomumhangarira munhu akasungwa. Saka pari zvino ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 54 years ekuberekwa. Sezvandataura, ndine business rangu, asi business iri ndakatoritorera chikomba, uye ndine vana vangu ndo vandinobatsirana navo mukurana kwandiri kuita business. Zvakaitika mukoma ndezvekudaiso. Inini ndakasangana nechikomba changu. Ndasangana nechikomba ichi ndakange ndichichida nemwoyo wangu wose. Saka akabva achizondidzidzisa musikanzwa yekuti ainditi nyepera murume wako umuudze kuti uri kuenda kwakati. Izvo kunenge kusiriko kwandinenge ndichienda. Ndinenge ndichienda kunosangana naye. Kana tasangana kudaro, then tobva tachizoenda kunzvimbo dzemafaro. Ndakabva ndachizova addicted zvakanyanyisa nekuda kwemafaro, zvekuti kana icho chikomba kutonditonga chakange chava kutoremerwa, because ikoko ndainonosangana zvekare nevamwe vanhu avo vandinenge ndichisangana nekufara navo, but izvi ndakatanga ndichizviita in secret. Ndakabva ndachizoti nerimwe ramazuva ndokubva ndatanga kusejusa chikomba changu. Ndikabva ndachiudza kuti ndainge ndichida kuti chinge chichipfuudza murume wangu. Handingatsananguri hangu kuti murume wangu akazourayiwa sei, but idea yakabva kwandiri taenda kuvacation. Murume wangu akazosvika pakuurayiwa nechikomba. Yakange iri secret iyo yaakange asingazivi kuti zuva iroro ainge achazourawa. Inini mukomana shiwo zvandakaita, ndakange ndiine CCTV yandainge ndaisisa. Saka ndakatohaya kampani iyo yakabva kuSouth Africa, because makore acho iwawo muZimbabwe makambani akange ari mashoma. Kwakatouya varungu pamba pedu, murume wangu asipo. Ndakabva ndaisa CCTV ndichiitira kuti ndige ndichizova footage yacho kutoti unge uchitoiwana. Ivo vanhu vacho ndivo vaitoziva kuti inowanikwa sei. Ndakabhadhara mari yakawandisa kwazvo. Saka chikomba chakabva chachizoponda murume wangu apondewa. Ndakange ndiine footage mumaoko, ndakaichengeta. Tikasvika pakuviga murume. Hepano apo pakuti tazogara tose, tagara tese kudaro, ndakameka sure kuti relationship yangu nechikomba handina kumbogara ndakada kusvika naye pamba. Kubva apo pandakaisisa makamera pamba, ndainosangana naye somewhere else semunhu ainge ava kuda kungonditonga. Ndikati kweteka, izvi ndizvo zvandakaurayisira murume wangu. Saka iwe ndiwe ani ungati une kodzero yokuda kunditonga here iwe? Saka ndakazoronga nevamwe ofisa vatisingadi kutaura zvakawanda nezvavo ofisa ivavo. Saka tawirirana zvatikawirirana, vakati hazvinetsi kuti nyaya iyi isanetsa, isusu ngatiti tichamusungisa nekuda kwenhau yerape. Nerimwe ramazuva
takatosangana mumotikari. Tasangana mumotikari kudaro ndokubva ndatongotanga kutongochema akashamisika. Ndichibvapo ipapo ndakaenda kustation apa officer ivavo vakange vatori paduty nemamwe maofficer nemamwe mamadam vaivapo paduty. Ndainge ndatovabhadhara mari yakawanda, saka ndichingosvika vakatoziva kuti munhu wedu asvika. Ndakabva ndaita sekunge it was an armed robbery, saka achinopinda mujeri, chikomba chinopinda mujeri chichisungwa nemapurisa chakasungirwa nhau yaikuti yakange iri nhau yearmed robbery, uye zvekare paarmed robbery ipapo akabva anobata munhu chibharo. Akashamisika akati munhu uyu igirlfriend, saka nekuda kwekuti akanyanyisa kuiswa patorturing yakanyanyisa akange asingachakwanisi kana kuti ange achiburitsa dende rose iro rakaitika. Saka ndokusungwa kwaakaitwa mushure mekunge asungwa akabva atoenda kujeri. Aenda kujeri kudaro inini ndakasara ndichitongorana mashops ake. Ainge aine mashops ake akange ari muHarare. Inini segirlfriend ndini ndakange ndakatodzidziswa, ndini ndaitoswerako, ndini ndaitozivikanwa kuti ndini ndaitobata mari, ndini ndaitaura futi nemacustomers. Akange ari type iya yekuti kana aita girlfriend anobva audza girlfriend masecret ose kana mafone numbers emacustomers ndakange ndiinawo. Hazvina kumbonditorera nguva zvandakangoita mukoma, sezvo rakange riri businesswo ramusiyanwa, but inini I made sure kuti takazoita kuti ringe richizova a formalized business. But panguva iyoyo what I did was that ndakange ndichirana business ndikabva ndachinja zita kubva pazita raakange achishandisa ndikatanga kushandisa rangu, ndikabva ndamuvha business kubva pamapremises, but takange tangova opposite the road, zvekuti vana vake vaitogara vachitosvika mumunharaunda imomo vachitotarisa vachitoona kuti yainge imbori kambani yababa vavo. Kambani iyoyo yainge yava kutoranwa neumwe munhu uyo akange asitomborina ukama navo. Ndinoda kungoreurura kuti ndo zvandakaita izvi mukoma. Kana Mwari vachindiregerera muzongondiregererawo nekuda kwekuurayisa kwandakaita murume wangu. Ndakamuurayisa murume because ndainge ndanyanyisa kunakirwa nemujolo stereki. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we anzi ndakaurayisa murume ndikasungisa futi chikomba on top of that. Mahwani rekedze tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakange ndiine mishonga yandainge ndichishandisa. Mishonga iyi ndakatanga kuishandisa pandainge ndichiri kunoku kuZimbabwe, ndakadzoka futi kunoku kuZimbabwe. Saka mishonga iyoyo ndakaitora nekuti ndainge ndiine business iro randakange ndichida kuti ndige ndichizotanga, but business racho mukoma zvakabva zvachizoenda nepamwe. Saka chibhodhoro chacho chainge chiine kadhori kechikadzi kainge karimo mukati mebhodhoro makazadzwa nemafuta ainhuhwa zvisingaite. Ndakazongozvirasira ukure ini ndakange ndisingambofungidziri kuti zvaizopanduka kudai. Ndichiri kuSA mukoma ndakatanga kuita dambudziko rekuti ndaiva nespiritual wife. Ndakange ndisina munhu wandainge ndichifambidzana naye mushure mekunge ndazorasisana namai vevana vangu. Tapesana kudaro ini pandaiti ndinoda kuitawo move on neupenyu hwangu, ndaitorota spiritual wife ichitouya kwandiri. Chimudhori ichocho chaitouya chobva chatorara neni ndisingadi ndichida. Pandaimuka ndotoshamisika kuti ko chii chaitika panapa. Saka ndizvo zvakange zvichiitika. Ndakazoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga ndokubva ndachizoudzwa kuti aiwa kam
imimika mune mushonga wamuinawo. Mushonga uyu muri kufanira kuti munge muchienda kunoudzosera mushonga iwoyo, nekuti kana mukasaudzosera mushonga iwoyo, mushonga uyu uchatanga kukuurayirai hama dzenyu ende uchatanga namai venyu. I'm sure kuti n'anga mose munongodziziva dzinenge dzichida mari, even maprofita acho anenge achitongoda mari still. Saka ipapo vakandiudza kuti vainge vaine mari yavainge vachida. Iniwo mari yacho handina kukwanisa kuti ndinge ndichibatanidzawo mari, ndokubva ndachizongosiyana nazvo mushure mekunge ndaona kuti mari ndatoishaya ini yekuti ndinge ndichigadzirisa apo pakakanganisika. Ndokubva ndachizodzoka kumba. Zvino ndakadzoka kumba mukoma, chekubata handina, ende chimwe zvechakaitika ndichiri kuSA. Amai vangu ndakatovarota vachifa, ndavarota vachifa. Chinhu ichocho chakatoya kuhope kwangu chikandiudza kuti wandinonokera ini nekuti ndanga ndichida kukupa mari, manje sezvo ndazvibayira ndiri ndega huku yangu. Apa chainge chakabata huku kuhope kwangu ikoko, chikati sezvo ndazvibayira huku yangu ndiri ndega, handina mari yandichazokupa, but dai wainge uri iwe wainge wakandibatira huku, wakandibayira huku, ndikadai ndokupawo something kutaura kuno. Saka ndamuka ndopa ndakaudzwa kuti amai vangu vainge vatotakurwa neambulensi. Ndikati mama, vatakurwa neambulensi, kochichaitika? Ndikatiudzwa kuti amai vangu vainge vatoshayika, hazvina kana kumbotora nguva, vakafira muambulensi. Ndakarwadziwa mukomanashi zvisingaite mushure mekunge ndaudzwa kuti amai vangu vainge vafa. Saka ndakange ndava kutogadzirira kuti ndinge ndichidzoka kunoku kuZimbabwe for my mother's funeral. Then ndokubva ndachizonzwa chinhu chiya chichitaura munzeve dzangu, chakatotaura munzeve dzangu chikabva chati kwandiri, iwe kana ukangoenda kuZimbabwe ziva kuti ndiri kutobata futi imwe huku. Ndakabva ndachizobatanidza mashoko, ndabatanidza mashoko ndikabva ndati saka apa chinhu ichi pachakange chichiti kwandiri ndazvibatira ndega huku yangu, chainge chichitoreva kutoti amai vangu ndiyo huku yacho ka. Saka ndakabva ndaregedza kuya kuno kuZimbabwe, ndikabva ndangopawo reason, chikonzero chekungoti inini amai vafa zvavo, but ndanga ndisitorina kana pekutangira. Ndokutoregedza kwandakaita kuuya kumba for my mother's funeral. Asi ndakarwadziwa mukomanashi kuziva kuti ndo zvitoripo, ndatotadza kutoti ndinge ndichiuya kuzovigawo amai vangu. Fast forward ndazouya kumba, vanhu vakandishora chaizvo kuti uri munhu akaita sei, kutadzawo kungouya kuti unge uchizongochema nevamwe. Handina kuda kutaura chokwadi because ndakaona kuti kana ndikada kuburitsa chokwadi changu kuti izvi ndo zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizoregedza kudzoka kumba, hauzozivi, pamwe vanhu vanogona kana kuzotongokurova. Saka ndakaramba ndakanyarara. Ndakange ndakanyarara, vanhu vachindituka ipapo, vachindiudza kuti ndiri rombe. Saka iko zvinozvi chinhu ichi chakambouya kwandiri chikandiratidza mukomanashi imba yakanaka. Saka ndakamuka ndikabva ndati kuimba yandarota yakanaka kudaro zvinomboreva kuti kudii. Ndokubva ndadzokera kuhope, ndakangobatwa nedzimwe hope dzairatidza kuti dzakange dziri hope dzainge dzisitomborikana normal zvachose. Then pandakange ndava kuhope ikoko ndopandakabva ndachizorotesewa, ndakatoita zvokunyatso kurotesewa manje. Ndikabva ndarotesewa ndichitoudzwa kutoti okay mukomana, nyaya iri pano ndeyekuti iwewe imba yandakurotesa, kana uchida imba iyoyo unoziva here kuti imba iyoyo ndinogona kukupa imba iyoyo. Handingataure hangu kuti imba iyi iri nechekupi. Saka ndakabva ndamuka. Pandakamuka ndakabva ndanzwa voice rakati kwandiri. Voice iri rakaita sekunge rakabuda mune kamwe kaglazi kamwewo kamira karimo muroom yangu yandinoshandisa, kekungotiwo ndokandoshandisa kana ndichida kuzvionawo kuti ndiri right here ndisati ndabuda mumba. Ndakanzwa voice richibuda mukaglazi ikako. Voice rakataura nini rikati
chindipa iko zvino zvindoda kuti tinge tichipanana, chindipa something, chindipawo huku yekuti iwe ndiwe uchandibatira huku iyoyo ondipa. Kana ndikangobata huku ndiri ndega ndinenge ndisingafaniri kuzokupa mari, ndine upfumi hwandiri kuda kuzokupa. Muri yeZimbabwe handizivi kuti kana ndikachitendedza kuti okay chienda unobata, kana chabata chichabata ani, chingagobata ani mukomanashi pakati pehanzvadzi dzangu nemadzikoma angu nedzimwewo hama dzepedyo. Ndinonzwa kutya nemukomanachi kana ndikatanga kufunga nezvazvo. I need your advice. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana mukazopostawo nyaya yangu muzondizivisa, ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section. Ndafunga mukomanashi kuti ndinge ndichingorovera moyo padombo, ndotongozviudza kuti chinge chichitongobata. Kana chabata at least ndoitawo zvimari, because pari zvino kwandiri kunoku kuZimbabwe handina kana plan, ndiri kutogarawo pamba. Kugara kwandakaita pamba, mukoma unenge uchingoonawo kuti kana mabatirwo aunenge uchiitwa semunhu anenge asina kana income zvakatosiyana nepandakange ndimbori kuSouth Africa, pandainge ndichimboedzawo kumbokiyakiya ndichitumidzirawo zvimari. Thank you very much mukoma. Ndichange ndichizoteverera ndiinemi ndiri mucomment section. Vanotukai zvenyu hamuna zvamunonzwisisa, hamufi makazvinzwisisa imi. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi chiri kuti kwandiri chindipa mvumiro ngekuti ndiwane wandinobaya. Zvino ndinotya kuti kana ndikachiti chibaya ko kana chikabaya chobva chanobaya my brothers, chonobaya my sister. Obvious ndo zvichatoitika mukoma, chinotonowana wekutobaya weukama. Zvakangooma, hanzi ndoitawo sei. Ngatitaurei nesvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kugara kunoku kuCanada. Pari zvino ndine nyaya yanguwo yandiinayo. Nyaya yangu mukoma yakamera sekudai so. Ndakambogara muHighfields apo pandakange ndichitanga kugara ndichirarama upenyu as a single mother mushure mekunge ndarambana nemurume nekuda kwezvakaitika. Saka pekutangira ndakange ndisina, ndokubva ndangotsvakawo one room kuti ndingowanawo pekungoisawo musoro vana ndainge ndavaendesa kumba kumhondoro. Ndawana imba, ndakawanawo imba painge pakachipa. Handina kunge ndakaziva kuti imba iyoyo yandainge ndawana room yacho yainge yakakura, waigona kutodivhaidha dzikatoita marooms maviri. Ndikafara chaizvo because pakange patori netabhu apa pandainge ndichigara nemurume taitogara painge pakaita kunge pakomboni. Ndakatoona sekunge life yainge yatochinja for the better. Handina kunge ndakaziva kuti mumba imo makange makafira munhu. Saka ndakati ndaloja room iyoyo yainge yakachipa muHighfields. Ndakatanga ndichaita zvekurota so. Zuva iro rakafa munhu iyeye. Izvi zvaitika every single month. Ndichangoti munhu iyeye akafa uri musi wa27. Saka each and every 27th of each and every month munhu iyeye aiuya ogogodza padhom. Aiti, mari yangu yerenti makaisa kupiko? Ndo mashoko andaingonzwa achitaurwa. Saka inini ndaifungidzira kuti kwainge kuri kungorotawo. Saka ndakazotanga kungotaurawo nekuwirirana nevamwewo vavakidzani. Ndobva ndakazoudzwa kuti murumu imomo makange muine munhu aigaramo ainge ari munhu wechirudzi. Paakafa hanzi landlord vakazobvunzwa nehama dzemurume iyeye ainge achaikira pamba pavo. Akabva abvunzwa kuti ko mumwe wedu zvaaichengeta mari achiti ava kuda kudzokera kuMalawi, ainge akaudza hama dzake kuti ndine kamari kangu ndikuda kumbodzokera kuMalawi ndombonotsvaka kune vedzinza rangu
saka landlord nevana vavo vakabva vadya mari iyoyo. Saka aingogara achingodzoka achiuya. Ndaitonzwa knock padoor, zvaiitika sefani. Handina kuona Chipoko like Chipoko, asi ndaitongonzwa munhu kutaura panze, obva anoka, obva ati mari yangu yerenti iri kupiko, makaisa kupi mari yangu yerenti? Kuzodzingwa kwandakazoitwa pamba ipapo, ndakamboti zvimwe kuda vavakidzani vainge vachivenga landlord wangu, ndokubva ndangosiyana hangu nazvo. Baba ivavo vaingoramba vachingodzoka. Ndakange ndava kutombopota ndichivarota murume mukuru achitopinda murumu imomo, obva andibvunza kuti ko iwe uri kutsvakei murumu mangu mandinogara, achitotaura neshona iya inoshandiswa nevanhu vanobva kunana Malawi. Saka ndakazoti nerimwe zuva ndakange ndichiwirirana zvekare nemwana wepo ainge ari musikana, I think akange achiri kumaform 1. Ndokubva ndamuudza ndikati, iwe unombozviziva here kuti kana uri musi wa27 pane munhu wandinonzwa anouya kuzonoka padoor, obva andibvunza mari yake kuti ndakaisa kupi mari yake. Kamwana ikako kakarakidza kuvhunduka. Paakavhunduka ndakabva ndatongoziva semunhu mukuru kuti pane nyaya. Ndokubva ndatanga kukabvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Kakazondiudza zvakakandiudza. Saka usiku hwacho ihwohwo mukoma ndopandakarohwa nemurume walandlord. Vakauya vakanoka padoor pangu. Havana kumbomirira kuti ndinyatsokuvhura dhoo zvakanaka, ndokubva vatopinda mumba mangu. Vakatanga kungondiacuza, tambisa mvura, uri kuba kobra, zvikazoti. Ndokubva ndatonzi mpama, ndikatonzi pack your things and go. Usiku ihwohwo ndakavakumbira ndikati chindipaiwo kusvika mangwana ndizowanawo kumwe kwekuenda. Vakabva vati kwandiri, you need to pack your things and go. Ndakaenda ndikanorara kupolice station zuva iroro, ndikasiya zvinhu zvangu. Ndakaenda kupolice station ndikanotsanangura nyaya yangu. Mangwana acho makuseni ndokubva ndabva papolice station ndikatsvaka kumwe kwekugara ndazowana room. Ndopandakazoenda ndikanotora mapurisa, sezvandainge ndaudzwa nemapurisa kuti iwe kana usingadi zvekunetsana nevanhu chitsvaka room, tichaenda tonokubatsira kunotora zvinhu zvako. Mukomana shi takati tichisvikapo pamba pandainge ndichiloja, umwe mukadzi ainge ari mupurisa akangoti vanhu vane zvinhu zvavo vanodhadha, asi Mwari variko kudenga zvavo. Saka zvinhu zvangu mukoma ndakaona zvakaita zvekungokandwa panze. Vakazvikanda panze ndokubva vangozviunganidza kuita sekunge zvakange zviri zvinhu zvainge zvisumborina kana basa, asi ndakazviwana zviripo. Ndokubva ndabatsirwawo nemamwewo maloja andaiwirirana nawo, vakandibatsira kutakura zvinhu zviya because kana mari yekuhaya chingoro ndainge ndisina. Then ndokubva ndanopinda mune imwe room. Ndakarohwa mbama ini nemurume walandlord. Ndakazobvunzwa nemapurisa kuti unoda kumusungisa here. Ndakatya, ndakanzwa kutya kuti vanhu vakadai vanenge vaine moyo yakasindimara. Unogona kusungisa munhu akadaro, mukadzi wacho obva akuendera kun'anga, obva anokugadzira. Saka ndakabva ndangoti handidi hangu kuvavhurira case. Ndokubva ndangoendererawo kumberi neupenyu hwangu. Saka that is something that is supernatural that I came across mukomanashi pandakambogara muHighfields. Handifi ndakaikanganwa nyaya iyoyo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu kugara mumba neChipoko. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei? Ininiwo pandakange ndiine 23 years. Goreo randinonzi ndakaita mari kuchinja kwakaita upenyu hwangu. When destiny located me, ndainge ndichishanda pane imwe mortuary. Handingatauri hangu zita remochwari yacho. Ndichishanda pamochwari ipapo mukoma, murungu wangu nerimwe ramazuva akabva andiudza kuti he was flying out of the country. Saka ndakange ndichiri kuzimu ndisati ndava kugara muSouth Africa mandino manager my business ndigere muno nemhuri yangu. Saka murungu wangu andiudza kuti he is flying out of the country. Akabva anditi pakange paine chimwe chitunha cheumwe mukadzi uyu
kufa kwaakaita mukoma handizivi kuti chakange chiri chirwere cherudzwai ichocho. Zvainzi akange aine kensa but akange aine mavanga kuita sekunge munhu akachekwa nebanga, aita sekunge munhu akafira musejari but havana kuzomuita mastitch, vakatongosiya chitunha chake chakadaro because nyama dzake dzainge dzakavhurika mumaoko umo ainge akatokatwa uchitoona kutoti tsinga dzainge dzakatochekewa. But chakandinetsa mukoma ndechekuti mukadzi uyu akatofira kune chimwe chipatara chiri very private and very expensive muHarare. Vazhinji munochiziva zvekuti tingati mukadzi iyeye akaita zvekuurayiwa muchipatara imomo hakuna anoziva. Saka akabva aunzwa kumochwari kwedu. Aunzwa kumochwari, ndakangonzi nabhosi vangu, ndiwe wandinovimba naye, unofanira kuti unge uchizoshanda night nhasi. Ndikabva ndati zvakanakai. Bosi vakabva vatuma munin'ina wavo, ndiye aifanira kuti ange achizoona kuti zvose zvandinenge ndanzi ndinge ndichiita ndaifanira kuzozviita here. Saka chitunha ichi yakange iri nguva yekuchigadzira. Chakandishamisa mukoma, pakaunzwa benzi iroro handizivi kuti rakaurawa that very same evening here kana kuti rainge ragarawo rakafa. But semunhu aishanda mumochwari handingati chitunha chake chakange chatova nenguva chiri mufiriji because akange achiri nekakutodziya. Ndakatoona kutoti iri ibenzi kuburikidza nemazidhende uye zvekare nemazikadhibhokisi. Ndokubva ndachizopiwa instruction yakandishamisa mukomanashi. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichigadzira benzi iroro ndoripfekedza dhirezi rimwe rainge raunzwa nemurume uyo akange ari murume muridzi wechitunha chemukadzi uya wandati ainge akachenjewa maoko ose awa. Vakabva vati vainge vachida kuviga benzi iroro pachinzvimbo chechitunha. Sezvo ndainge ndakaudzwa nabhosi vangu kuti basa rangu harisi rekubvunza mibvunzo asi basa rangu nderekungoita basa rezvandinenge ndaudzwa, handina chandakambotaura ini mukoma, ndakangonyarara zvangu ndikaita basa rangu. Ndakabva ndagadzira chitunha chebenzi. Mangwana acho makuseni benzi riya takabva tachizoriisa mukofini taripfekedza dhirezi rainge rakatengwa richinzi idhirezi raifanira kuzopfekwa nechitunha chemukadzi wemurume aiwirirana nabhosi vangu. Saka patakaenda kufuneral hapana kuitwa body view. Handizivi kuti iculture yavo here kana kuti, asi mhuri iyoyo yakaviga chitunha chisiri icho, kutoviga mukomanachi chitunha chebenzi. Zvinhu zvakandikatyamadza. Kusvika ndichizobuda muZimbabwe ndaingonzwa kutya. Ndakazopiwa mari yakawandisa nemurume iyeye because akanditi I want you to protect this secret. Kuzotaura kudai inuwo ndakura mukoma, handatokura, vana vangu vatokura ava, kunyange kukauya chichandiwana ndakura uye zvekare upenyu hwandararama I have lived a satisfying life. I don't have any regrets nekuda kwekutora kwandakaita mari, nekuti kana ndikatarisa vamwe vandaishanda navo vamwe vakafa zvavo, vamwe vachiri vapenyu. But avo vachiri vapenyu ndikangoti kungoperekedzawo isuwo mukurarama because chinobuda hapana, chinoitwa chacho mukupenyu hapatomborina zvachose. Ndiyo confession yangu yandiunzawo pano mukomanashi. When you post my story muzongondizivisa, ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section. Handikwanise kukuudzai kuti mari yandakapiwa yainge yakawanda sei, but ukaona wapiwa mari mukomanashi muZimbabwe, mari yekuti ukadona mubusiness, wadona mubusiness unogona kutanga rimwe businesses ogodona zvekare ugosimukira neeconomy iri muzimu. Saka takati tadona 3 times nemukadzi ndichishandisa backup yemari yandaigara nayo mumba. Ndaiva ndiine zichangani bag rainge rakazara nema-US dollars. Mukadzi wangu ainzwa hana yake kurova pose apo paanenge atarisana nemari iyoyo. Kana akange achida kutora mari ndisipo aiti ndinonzwa hana yangu kurova nekuti mari yacho yainge yakawandisa. Tikazotaurana nemukadzi kwava kubva tachizoita ma-investments munyika ino yeSouth Africa.
Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma. Hanzi, I don't have any regret at all. If it was you, waiitora waigamuchira here mari yakadaro, kana kuti waiti never, handikagamuchiri mari yakadaro. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please make sure kuti you just go and you check that vlog that we did na Auntie Mamu. The link, it is in the comment section.